former MP Webatore Citizen Coalition for Change uyu anoitwa Fadzai Mahere abudo ari kutaura chikonzero chakaita kuti asiye kuenda ku parliament kana kuti asiye a resign the parliament. So chaita kuti abuda chitaura nyaya iyi aonawo zvimwe zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi zviri kuitika mu parliament zvekuti mudenda ari kusumuka ari kuisa ma orders because pane tsamba yakinzenge yakabva kuna Jameson Timbe ya achiti ari kuisa vanhu ma positions awo mu parliament ma legislators. So my legislators are Shabangu anga angodya zvake izi ari mumudena ndobvangobudikira chitaro kuti tsamba iyo yenda anga nisingafanira kuitora yakabva kuna Timba iyo saka abva azvireversa zvese zvakaitika kuda kuti zvigaro zvese zvanga vapanana zvakabva zvareverswa zvese apa Shabangu ndiye akutomirira kuti atozonominata vaanoda iye kuti aise ndonyonga dzadziri kuitika muparliament. So advocate Fadzai Mahere ndopa ari kubuda ari kutaura kuti I resigned because there comes a point where you have to stop asking why clowns are acting like clowns and instead question why you are still going to the circus. We need new leaders. Ndowo mashoko ari kutaurwa na advocate Fadzai Mahere nekudawo kuburikidza kwesituation yanga aona iri kuitika ike zvine zvimu parliament yeZimbabwe. Mune Zimbabwe ndonyaya imwe yandaiwa ndakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu kuzazivawo kuti imimi muri kuionawo sei.